kuroora kwandakaita njuzu uye zvekare nemari iyo inondipa njuzu iyi mwedzi wega wega. Zvino mudzinza vanhu vava kutanga kufa nekuti njuzu iri kundiudza kuti inoda kuti ndinge ndichiitira mutambo kumusha wekuti inge ichizopembererwa semuroora chaiye anorarama anenge achipembererwa mumusha. Ndiri kushaya kuziva kuti ndoudza vanhu kuti kudii. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. I am a millionaire muno muSouth Africa. Vamwe vachazvibvunza kuti millionaire muSouth Africa, ko mari yacho wakaiwana kupi? Ndakaita lucky, sezvamunoziva kuti njuzu dzinokupa lucky. Makange muri mugore ra2024 ndainge ndichiita zveMr D, saka ndaiwanzo kushanda sometimes kunosvika past 11. Dzimwe nguva kana kuri kunzi mamwe marestaurant anenge asati avhara mukoma, ndaiedzerwa ndiri pabasa because kune tumwe convenient stores twekuti vamwe usiku vanokwanisa kuorder zvakaita sema-lubricants avanoshandisa vanhu pabonde, usually kuma-lodges, uye zvekare nemacondoms chaiwo. Saka ndaizoenda pamagaraji akaita seCaltex, you can order kunyange pakati pawo usiku. Saka ndaizowanawo matips, saka ndainge ndichiitawo mari yainge iri nani. Ipapo ndakange ndiine musikana wangu wandainge ndichida kuroora. Wherever you are, I'm sure kuti Tandi unotozvibvunza kuti pawakakanganisa nepapi, nekuti wakange uchiri mhandara, but ndakangosvika pakuzongokudhampa. Ndakakudhampa nekuda kwenyaya iyi yandiri kuudza mukomanashi. Ipapo ndiine musikana wangu Tandi akange ari mundivele, but ainge achidzidza paUZ. Ainge ari mwana ainge akanaka from the same church. Saka ndakasangana naye online mugroup rekuchechi kwedu, ndikatanga kutaura naye ndikamupfimba. Tandi akambondiramba kwenguva yakareba, asi ndakazomupa surprise visit kuBulawayo ikoko, ndopaakazondibvuma. Handina kunge ndakaenda kuBulawayo ndichiziva kuti she was still a virgin. Ndaitoti zvimwe kuda ndichanodambura makumbo ndobva ndatongodzoka zvangu Harare ndodzoka kuno kuJoni, but andiudza kuti she was a virgin. I believed her. Tikatanga kutofambidzana paya. Zvechokwadi akaenda for testing, tikatoona results kuti ainge achiri musikana chaiye. Fast forward, takange tava kutoita ma-arrangements edu until that fateful night. Wakange kuri usiku mukoma when I received an order, saka ndakange ndichitodriver ndichienda uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichinonodeliver. Ndakabva ndasangana nomwe mukadzi uyu ainge ari mutsvuku. The day randakamuona ainge akabata kabhegi kake, tuya tumabhegi twevanhukadzi kanenge kari kahandbag but kari kadiki diki, uye zvekare akange aine jean rake reblue, akapfeka nekajacket pamusoro kakange kari keLouis Vuitton. Ainge akanaka kwazvo mukadzi uyu. Ndakati ndakamutarisa ndichiona kuti apa paita zvemukadzi. Kumuona kwandakaita, ndakange ndakamira parobot ipapo ndakange ndisingawanzokumira, but ndakaona kuti kumberi kwainge kuine motikari yetraffic yainge ichifamba zvishoma nezvishoma. Saka ndakabva ndataura naye, ndikabva ndati naiwe, ko this time uri kuenda kupi? Akabva anditi ndine munhu wandanga ndichitaura naye, ndakandifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwake. Zvino munhu uyu abva andidzimira foni, handichina mari yekuti ndinge ndichidzokera kumba kwangu. Saka ndakatoona kuti akange ari muSouth African mukadzi akanaka chaizvo. Ndikati apa ndotombonodambura chinhu. Saka ndakabva ndamuti uya ndikuperekedze ndonokusiya panext garage, because kumberi kwandainge ndichienda ndainge ndichazodarika nepaengine garage. Akamhanya mukomanashi ndokubva auya akakwira pachimudhudhudhu. Ndakati ndava kutanga kufamba ndikati dhiri randaita iri rinobuda here, ko kana iri mbavha. Saka ndakange ndichidriver ndichita zvokumhanyisa chimudhudhudhu zvekuti asambofa akawana kana mukana wekuti anozoita tip off nembavha kana kuri kunzi anenge aine mbavha dzaanenge ainadzo. Takazoti tava kusvika padhuze nepaengine, akandibvunza kuti kuzvawava kudarika. Ndikati ndinozodzoka ndichikusiya, because ndainge ndichinyatsonzwa kudzirwa, ndichinzwa kuti skin yake yainge yakaita kupfavira kumusana kwangu. Akanditi okay, no problem. Takabva tachizoenda kuneighborhood kwandainge ndiine order yainge ichida kunodeliver.
ndokubva ndapiwa ka tip off kangu ndokubva ndadzokera ndikakerana nemunhu wangu. Ndakamunyengerera mukoma, tasvika painjini ndikati ndinokupa mari mani, hande tinorara tose kudheni kwangu. Akati no problem. Ndakatorana nesimbi ndokubva ndaenda naye kudheni. Tasvika paapartment pandakange ndichigara, ndaigara pacomplex panguva yacho. Saka tapinda muroom, zvechokwadi bonde rakabatwa ipapo. Akatanga akumbira kuti ndinge ndichimbomupa mvura yekugeza. Ndikati aiwa gezai zvenyu, neniwo ndikuda kugeza. Tafreshena up tikajambira pamubhedha. Aiwa zvodavado, ndakamuratidza kuti tiri vakomana vekuZimbabwe. Saka dzakazoti dzava kuzvi4 time dzangu dzandaiwanzokumuka, ndaiwanzokufunduka kana kupatika kuma3:30 kana ndichizorara ndinenge ndatoplana day rangu kuti I want to do ABC. Saka ipapo mukomanashi ndakarara. Ndakazovhunduka pandakamuka ndakaona dhoo rakavhurika. The first thing that came to my mind was ndatobirwa panapa nemusasiko uyu. Kunotarisa kudai foni yangu yainge iripo. Foni yangu iripo. Ndikati zvimwe kuda andisira foni but aba mari, because ndainge ndiine mari dzangu dzimwe dzematips. Saka mari imwe ndainge ndakangoikanda pasi pechimwe chipilo icho chandainge ndakaisa pasi, because ndakaona kuti kana ndikada kuvhuravhura maybe anokwanisa kuzoziva kuti pandinochengeta mari ndepapi. Saka ndakangomutemirawo akatarisa kusaidi, ndokubva ndatongodonedza chiwaleti changu ndikatochikikira pasi perimwe cushion randainge ndinaro mudheni mangu paya. Ndikati mari yangu ndo yatogepa manje, munhu uyu atoenda nemari yangu. Chakandivhiringidza brain ndechekuti pandakati ndichinoti ndokubva ndaona kuti wallet zvechokwadi wallet yainge iripo pasi pechicushion, but what surprised me, wallet yainge yakaita kufuta kuratidza kuti yakange iine mari. Ndakati no, let me read this and see kuti mari iyi imbori mari. Saka ndakabva ndatora mari yangu ndokubva ndatanga kuverenga. As someone anenge achitoziva magepu ake mukoma, ndakanyatsokalculata because ndainge ndichida kunyazoziva kuti andipa mari yetip neasina kundipa mari yetip ndiani, ndichikaunta pamaorder ose andainge ndakaita. Zvakange zvisingamechi, zvisingapindirane mukoma. That was when I saw kuti mari iyi yainge yakawandisa. Kunyange zvikanzi ndainge ndakadhakwa, there was no way yekuti unganzi in one day ungasvika pakupiwa tip nearly 15,000. Kuna zvinhu zvakadaro mukoma, kunyange zvikanzi washanda zvinengei. Ndakabva ndatora mari iya ndikati mari ndiye bhebhi riya iro randakapika ndikarara naro. So I then took my phone, ndatora foni yangu yakangobwaira. Mushure mekunge foni yangu yabwaira ndokubva yatongoti zi. Ndakabva ndafonerana neumwe muchinda wangu Prosper ndigadzirirawo foni yangu, uya nayo shamwari. Ndakabva ndaenda nefoni yangu kuna Prosper. Ndichinosvika Prosper akabva nditi meno foni yako iyi kana kuri kunzi ikazoita right, because iye ainge achiti inoratidza sekunge yakafa kamwe, so kanoprocessa kuti screen ringe richikwanisa kuzoratidza like screen kuti ringe richibaka, hanzi pane kamwe kaprocessor kanenge karipo. Saka iye ainge achiti kanoratidza sekunge ndiko kakafa ikako, ende kana katofa hapana zvaunokwanisa kuzoita. Saka ndakamupa foni, ndamupa foni ndokubva ati andichamboswera nayo. Foni yakaramba. Ndakatora foni yangu, ndakange ndatova nemazistress manje kuti saka bhebhi uyu ndichaita sei, because bhebhi uyu ndakanakirwa naye ende munhu anoratidza kuva aripo. Apa chindiudza kuti akatongosanganawo nemaheartbreaks ake, so I wanted to speak with her, to be with her. Paya munhu achabatika ndisina mafone numbers ake. Ndakazongoenda ndikanotora chimugweje changu kuna Prosper akatongondishingisa kuti achibaba mutongotenga imwe foni. Saka ndakabva ndatenga imwe foni kubva kwaari, abo foni dzavo dzavakomana dzekuba idzi. Ndichisvika kudheni, what shocked me mukoma, ndakatochaisa because ndainge ndine madepression angu. Zvimwe zvimagero zvangu zvose zvandainge ndazama kuti ndige ndichimbobata kuti ndige ndichizoshandisa kubvisawo stress on that night, sezvo ndainge ndine depression, zvainge zvaswera zvisingabatike. Ndichinonosvika padheni I was shocked because ndakabva ndaona kuti dhoo rainge rakavhurika. Dhoo rangu ravhurwa nani? Munenge matopinda mbavha. That was the first thing that came to my mind. Asi ndakabva ndaona bhebhi akange arimo. Ndichingonopinda mudheni ndakatoona kutoti
bebi ainge akatorara pabed akatondimirira. Ndikati hako bebi wapinda sei? Akangonditi ndabuda ndatora maspeki. But zvakandinetsa mukomana ishi ndezvekuti maspeki angu aigara mune rimwe zehelmet iri raisagara mumba. Ndo yainge itori emergency yangu yekuti kana ndikarasa makey ndaingoenda pane zvimwe zvinhu zvangu zvimaspare parts zvemudhudhudhu wangu ndichitoziva kutoti hakuna munhu anozomboita fembera kuti muhelmet mune makeys. Saka anoti ndo maakamatora. By then ndainge ndisati ndaziva kuti injuzu iyi yandiri kudanana nayo munhu anotoziva zvinhu zvinoitika even in the spiritual. Saka zvakandishamisa ndikati maybe ndakamuudzawo mukunakirwa kuti kana uchida maspeki ari pakati, but it did not make sense kwandiri panguva iyoyo. Ndiri pakati pekufunga paya mukomanashi munhu ndokubva ati kwandiri ainge achitoda zvekutodaro. Energy yake mukomanashi yakange ichitondiconfusa kuti munhu yaaneti azorore usiku hwoga anenge achitoda kana zvekuma5 ende iniwo wacho ndeichitoita sekunge munhu akatogadzirwa because zuva raanenge auya kana iniwo ndinenge nditori njanji simbi yebasa. Saka nekufamba kwenguva aiti pose paanouya like that night paakadzoka mangwana acho makuseni ndo pandakanyatsoona mari yainge yakatogadzikwa padhuze neni, asi iye ainge atongoenda akatongosiya do haavhari, anongosiya rakavhurika. Every time paanouya kuzondishanyira do anosiya rakavhurika. What kind chichiri kumboitika panapa? Ndava kuzvibvunza. Bebe andisira 20,000 kuti musikana uyu anombonyatsokuita nezvei. Ndava kumubvunza masikati bebe habatiki. Mafone numbers aanenge akupa ukada kuedza kufonera, it's either foni inodavirwa neumwe munhu uya weova atokutuka achitokudza kuti munhu wauri kutaura nezvake hatitomborina kana idea kuti anombonzani. Saka zvakange zvava kutongondipa rimwe ziconfusion rekushaya kuziva kuti ko munhu wangu wandiri kufambidzana naye anomboita basa rei kasi musatanist. Ndo zvandainge ndofunga panguva yacho iyoyo. Ndakaramba ndichingotrace. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndichida kubuda sezvo ndiri munhu anokwanisa kudzokawo kumba late. Musi iwoyo ndakadzoka kumba kuma past 5 zuva rakange risati ranyura because pane vamwe madzibaba vaifanira kuti vange vachizondibatsira. Saka vakatondifonera vakati madzibaba madii, zivai kuti inini kana kunze kwatosviba handikwanise kuzoita sei kuzokubatsirai, saka kasikai machaisa. Saka ndachaisa kudaro mukoma ndatosvika padheni ndatopaka mudhudhudhu wangu ndatorwa bhavhu paya katisheti kangu kewhite zijoti rangu rewhite paya nemapushi ndatorova kombati yangu yekumasowe. Ndichida kungobuda ndopandakabva ndasangana naye akabva anditi uri kuenda kupi. Ndokubva ndamuudza kuti ndakange ndisinganzwisisi kuti iye ainge ambori munhu akaita sei wekuti anondisiyira mari, because by then mari yandainge ndawana kubva kwaari yainge ichindivhundutsa mukoma. Mari iyi ndainge ndichiri nayo mumba, it was close to 73k. Ndopandakatanga kutenga motikari ndichizonzi ndava kuitawo zveuber and Mr D. Ndakabva ndanotenga kamwe kaHyundai i20 kangu. Saka ndakamuudza kuti I did not understand munhukadzi but ainge achindisiyira mari. Sei ainge achigara achindisiyira mari? Ndikamubvunza kuti mari iyi aizondipinzise bhizi here, maybe munoita zvearmed robbery uchindichengetesa mari. Akabva anditi magifts angu kwauri. Magift ekuti unopa murume mari inosvika koma 70 something thousand. Akati kwandiri if you treat me better you will become a millionaire. Ndopa akatanga kundiudza zvokuti ndakange ndichazova a millionaire. To this day ndatovawo a millionaire muno muSouth Africa. What's going on here? Ndakabva ndati but handiti uri kutondiona ndatora kuloba rangu ndiri kuenda kumasowe sezvo akange ari musasco. Ndakange ndisingafungidziri kuti zvekumasowe anozviziva. Hameno zvimwe zvaakataura mukoma maererano nemvura, but by then ndainge ndisati ndaziva kuti she is a marine spirit. Ndatogara padheni paya akange achitoda zvekuti tinge tichitoita. Ndikati no mamvana ngatitange tambotaura what is really going on here, nyatsokundiudza ndiri umwe wangu. Ndopa akagara pasi akabva andipa ring yandiinayo. Ring iyi mukoma inozvihwandisa kana ndikasvika pane vanhu vanenge vari spiritual vanoona zvimwe zvinhu zvemumhepo. Paakandipa ring ndakange ndisingatombozivi chimiro chayo. Akazondiratidza nerimwe zuva kuti inyoka
but it is just a normal ring. Maring anowanzo kupfekwa nema-Nigerian, vamwe vaiva vanenge vakajoina ma-occult, saka it is a snake but inoita sekunge ring. Asi kana ndikazosvika pekuti chinenge chichipisa panzvimbo iyoyo, ring iyi inobva yatongonyangarika because inenge isingadi kuonekwa nevanhu vanoziva kana kuti vanonyanya kuona zvinoitika mumweya stereki. Saka akandiudza kuti no, tonight I'm going to tell you everything, ndokubva abuda. Saka ndakatodhinikana ndikati munhu uyu andirambidza kuenda kwandanga ndiri kuda kuenda, andibata paya ndatova turned on nekuda kwebhodhi yake. Now ava kundiudza kuti pane kwandiri kuda kuti ndige ndichimbosvika ndinodzoka. Akati kwandiri usakiya door. Bo, asi kana warekedza kukiya door ndoda kuti ungochitora mutsvairo. Ndikati mutsvairo, okay, this broom. Akanditi no, handisi kuda mutsvairo uyu, ngatimbobuda. Mukomana ashe takabuda, ndakange ndakabata banga rangu rechingwa, ndokubva tafamba. Hakuna kure kwatakamboenda, takabva tachizoti tawana pakange paine huswa, ndokubva atora banga kubva kwandiri, akacheka huswa hoya. Ndokubva ndati what kind chichiri kuitika panapa. Ndokubva tadzokera zvedu kurumu kwangu. Tadzokera kurumu akabva andibvunza kuti ndakange ndiine rekeni here, ndikabva ndamupa mamwe maraba band. Akati abo. Ndokubva asunga mahuswa aya kumaita mutsvairo. Akabva anditi usashandisa broom, toda kuti ungochizobloka door rako uchishandisa mutsvairo uyu. Akabva anditi unotora chitina, unotanga waisa mutsvairo, asi the way yacho yauchazoisa mutsvairo uyu, kumubato uku kunofanira kunge kuri kunze, kunotsvaira kuri mukati, wakabloka nechepakati pawo mutsvairo, wakatsimbirira nechitina chaunenge wakaisa mukati medo. Mukoma ndakangobvuma because rakange ratovaka bhebhi rangu iri. Ndabvuma paya. Okay, bom, zvichimboitirwei? Akati do you want to know more about me? Ndikati yes, of course I want to know everything about you. Akanditi I'm going to make you a millionaire because I can see kuti you have a kind heart. In things paya. Saka ndakazoti ndava kuda kunorara. Zvechokwadi ndakatora mutsvairo uya sezvaainge akandiudza kuti ndinge ndichiita. Ndakabuda panze. Pandakabuda panze, ndakabuda ndichifamba nebheki. Then ndokubva ndachizoti pandainge ndodzokera mukati sele first, ndikabva ndapinda mudheni, ndikabva ndagadzika mutsvairo wangu pasi, ndichitevedzera zvose zvandainge ndanzi ndige ndichizoita. Then ndokubva ndatora chitina changu ndokubva ndatsimbirira padho kuitira kuti dho risazovharika. Ndapinda paya chilling, ndava kutoona Netflix palaptop yangu. Bo here yandiri kuitiswa nababy, ndiri kungofunga paya. But apo pakanzi millionaire hakuna asingadi kupfuma because munhu ndakange ndatorara naye countless time, mari dzake ndakange ndiinadzo mudheni mangu. Saka ndakatongoti chichauya pari zvino kam chotongoona inini, maybe ingirozi iyi yandiri kutongofambidzana nayo iri kutongondipawo magifts nemapresents. Saka tidi kuti tinge tichizovhundutsira ngirozi nekuti dzinozotiza kana kutitya. Saka ndakatochila paya. Dzakange dzava kuma 1-1 because kamhepo kainge kachibuda panze kakange kari very serious. Kuzvi 1-1 paya ndiri kunzwa kuti panapa ndakarohwa nekamukachando. Ndava kuda kutotsvaka mazisocks ekuti ndige ndichifuka mumakumbo. Ndobva ndakaona munhu akagara kumberi kwangu, very beautiful, and musi iwoyo she was extra beautiful. Munhu wangu asvika paya. Ndeipi? By then ndakange ndisati ndaona kuti akange aine besu, saka ainge akaita zvekugara achindibloka, but ainge asina freedom of movement. Ko baby, what's going on? Say nhasi uri very nervous. Ndipo paakabva achizondiratidza besu. Chandakangokwanisa kuita mukoma ndechekuti ndakangodonha kubva pabed ndichida kutiza, ndakashaya kana simba because ndakatoona kutoti munhu uyu ane besu rehove. Akabva auya ndokubva andibata pachipfuva changu akanditi dzikamisa hana yako nekuti izvi ndo zvandiri. Handizivi kuti chichakazoitika, but ndakazotanga kurota. Akandiendesa pasi pemvura, akandibvunza kuti unondida here, uchandida here kwemakore ako ose, uye zvekare kana uine mukadzi
uchamuramba, kana uine vana uchavaramba, nekuti ndini ndichava mukadzi wako, ndini ndichakupa vana vedu vatichazvara vachazova vari vana vanenge vasiri vana panyama but vanenge vari maspirits vachigara muno mumvura. Ndichapota ndichikutora ndichiuya newe pasi pano pemvura. Unobvumirana nazvo here? Ndakabvuma mukomanashi. That was the day when I made that decision. So after making that decision, akandirangaridza kuti macovenant atainge taita, they were legally binding in the spirit pasi pano nekudenga, nekuti zvakange zvanyorwa mumvura kuna Mwari zvainge zvasvika zvekare. Zvadaro ndakabva ndachizomuka. Pandakamuka, I saw that my feet, they were soaking wet and they were full of black mud. Ndichimuka ndo pandakangonzwa voice rakati thank you for accepting me. Ndokubva ndaona kuti pacheya yakange yadhonzwa yaswededzwa padhuze nemubhedha, ndikaona kuti pakange paine mastakes emari ari ma-US dollars. Ndikaudzwa kuti ndakange ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga business muZimbabwe, any kind of a business. Ngomanachi inini ndinoita zvemasolar installations muZim. Handikataura hangu kuti kambani yangu inonzi chii, uye zvakare neborehole drilling nemamwewo maprojects atinoita mumamines. Saka ndakabva ndadzokera kuDeni, but ndiri mubhazi ndaitonzwa kutoti pane munhu akandipfeka, yakange iri njuzu yangu. Ndasvika kumba ndaingosangana nevanhu vanoda kundibatsira. I still remember ndakati ndiri mamutare mutown paya ndikutomirira kuti vamwe blazi vangu vange vachiuya kuzonditora vazoenda nene kuDeni. You know, kana wagara muSouth Africa kwenguva yakareba, paunodzokera kumba unenge usiri that comfortable kungotaura nevanhu, kukumbira for help, nekuti unenge wajaira chilife chekuno kuSouth Africa chekuti everything is crime. Saka pakabva pasvika umwe mudhara, ndakange ndisingatozive kuti vanhu vemusangano is a war veteran, tava kutongotaura paya mukomana zviri sei. Iyo haana kunge akaziva kuti atova attracted kwandiri nekuda kwenjuzu iri pandiri kuti ange achizondibatsira. Ava kutoti wakangoenzana neumwe mwana wangu this and that, hatukutotaura paya. Saka blazi vakabva vasvika, then recognize that man. Takutotanga kutotaura, wanga wavaziva here ava vanonzi Vanhengi. Tatochinjana mafone numbers paya. Saka vakazondiudza kuti vainge vaine problem, mamwe maproblems avanga vachifesa kumaini kwavo. Saka ndakabva ndatovaudza kutoti ndakandiinawo kamari kangu kandanga ndikuda kutoti ndige ndichitoshandisawo pane zvimwe zvinhu, kana vainge vachikwanisa kumbonditendedzawo kuti ndige ndichimboshanda navo kumaini kwavo. So easy, just like that. Mukoma kana blazi vakamboti bo here bamunini, hamusi mava kuda kungomhanyira madhiri emuZimbabwe. Ndikati no, zvose zvitongori bo. Vakazotoshamisika blazi patakatanga kuita mari, matipa achitofamba paya. Blazi ndo pavakati ko bamunini zvamava kutoita mari. Saka blazi ndakabva ndachizovasiya vari background, ndikabva ndati imimika ndimi munonyazoziva Zimbabwe, ndava kusiyai muri kunoko. Ndokubva ndadzoka, just like zvandainge ndakaudzwa nenjuzu kuti in whatever that you are going to do, your abundance, they are going to come to you and they are going to be plenty. Ndadzoka kuno akanipa instruction yekuti ndinge ndichitsvaka kumwe kwekugara. Ndikati saka unoda kuti ndige ndichigara kupi? Akabva andiudza kunzvimbo kwandiri kugara kunoko inzvimbo yekuti akungogarwe nevanhu vose. Saka kuzowana kwandakaita mapepa, you know, dzimwe nyaya hadzizoiti kuti ungochizozvi-expose, but ndakazowana mapapers emunomu. Pakangouya umwe munhu mukomanashi, tikatongoita arrangement yedu, marriage arrangement. Ndikatoenda ndikatongonotora mapapers angu. Saka nemunhu iyeye pakazosvika pakuzonzi pava nemwana, that is our bond, zvekuti mapepa angu they are safe. But hazvisi zvinhu zviri normal, zvinhu zvinoitika kwandiri. Kana ndichitaura it is like fiction, but zvinoitika kwandiri hazvisi normal. And iyo njuzu iyi inotondiudza kuti handisati ndatoita mari, ndichaita mari yakawanda. Asi ndiri munhu wekuti handifaniri kuzvipubliciza pasocial media, kubuda maybe ndichiratidza vanhu upfumi hwangu, because njuzu dzine secret hadzionekwi. Kana kuti vanhu vanonzi vane manjuzu vanogara vakazvivharira mumba, vanongofarira rima, because pasi pemvura panenge pasina kuchena, rinenge riri rima chete. Saka ndozvimwe zvinhu zvandakaziva nekuda kwekuti injuzu yandiri kudanana nayo. Saka ipapo ndadzoka kunoku, yakandiudza kuti ndibve kwandainge ndichigara kuzogara kwandava kuita muno munharaunda mukomanashi. Zvinhu zvacho zvakaitika ipapo, it was so fun. Kunzvimbo kwandinogara kutoti unge uchinzi wawana kana imba yekurenta,
panotoitwa security vetting, because munogara maambassador, munogara maminister, kana vakasava maminista vanenge vachigaramo, but kana vana kana kuti hama dzemaministers kana kuti dzimba dzavo dzavanoti mavacation house. Saka kune high security yekutoti uchitodarika nepagate panenge patori nemasecurity checks anotoitwa kana usati wava kurenta kana kuona property munharaunda imomo. So the funny thing that happened, njuzu yakandiudza ikanditi enda kwakati. Ndakabva ndachizouya kunoku just to view, but ndiri panze since pane security fence and stuff and masecurity anenge asingatombodi kuti vanhu munge muchipinda. Saka ndapedza kutongovhiwa ndakabva ndatakura umwe mukadzi uyu ainge achitobvawo kulodge wandakazosvika pakuroora muSouth African, but it was just an arranged marriage, tikaita mwana kusimbisa madhiri. Saka ainge achitobvawo kulodge uku kwaainge atobvawo kuhook up, ainge atobvawo mukutorwadziwa because akangopiwa 100 rand vainge vasanganawo pane chimwe chaapplication hanzi chinonzi Tinder. Saka ndakangomuona ndikanzwa njuzu ichinditi you can pick her up. Ndakatomboda kuramba because ndakangoti mazuva ano akadai so, because handifariri mukadzi anenge aine mazitinti mumusoro, but ndakabva ndamutakura. Akandibvunza kuti ndikuenda kupi, ndikamudza kuti ndaida kumbotanga ndadarika nepamall. Akati unonondisiya kumall, I can catch a taxi. Ndobva ndadzokera kuSoweto, ndikati iribo. Saka I then went with her to the next mall. Ndaenda naye kumall, tava kutongofamba, ndakutongoona kutongoti baby wandava naye ava kutongoita sekunge tikudanana, tapinda muPick n Pay, ava kutongochema kudhena kuna kana chinhu. Ndokusaka ndaita this hook up, manje ndikoti ne 100 rand ndichati ndodii. Ndikati vanhu vemuSouth Africa vatanga. Ndakabva ndachizomutengera magroceries, akanditi can you please take me to my place in Soweto. Ndabvuma paya. Tasvika kuSoweto, guess what she said? Takasangana naamai vake neumwe mukadzi who was the neighbor, vakamira pagate. Akabva atongoti mama, this is my husband to be. Sekutamba sekuseka. Ndakabva ndatoziva kutoti njuzu zvainge yataura zvainge zvichazoitika. As we were talking, that was when I told her kuti shama inini I want to move to this certain suburb, but ndoda kuti ndige ndichikwanisa kurentako, can I use your particulars? Ndokutokwanisa kwandakazoita kuti ndige ndichizoregister maproperties, because mapapers angu by then ainge asati avapo. Saka ndakauya ndichita sekunge I'm the boyfriend, gate access and everything. After that ndakatanga kutongobhadhara munhu mari, kana iyewo akabva atongofilawo comfortable. Tikabva taita madhiri, marriage certificate and stuff, mapapers angu akatobuda zvakanaka. Ndaita mapapers paya, njuzu yakandiudza kuti ndige ndichiregister company. Ndaregister company, mukoma yakanditi enda unobvunza kumunicipality. Ndakaenda ndikanobvunza all about matenders, zvinhu zvacho ndisingatonzwisisi. One thing led to another. Company yandinorana muno muSouth Africa, ndinoita zvematenders muno muSouth Africa, ndokuzoita kwandakaita mari. That is how I became a millionaire muno muSouth Africa. But ndinodanana neemarine spirit. Mukadzi wandakachata naye muno muSouth Africa, we can't spend a night together. Zvinhu zvaakanzwisisa. She is my baby mama, but she understood kuti I can't spend a night with a woman. Pane zvinotoitika, you won't enjoy. Kana uri munhukadzi kunyange bonde racho, you won't enjoy, you will feel terrible. Unotokwanisa kutotanga kutoenda kumaperiod if you try to spend a night with me, kana kutorwara. Kune vamwe vandakatomboedzawo kuti ndispende navo a night, but munhu anotokudza kuti handisati ndakamborwadziwa nejeko muupenyu hwangu hwose. This is the first time ndichitorwadziwa nejeko. Saka she is renting at another place, a nice place, nemwana wedu. I'm taking care of her family vari kuSoweto. I don't even know kuti pamwedzi vanopiwa mari, because moms vake vanopiwa mari yemonthly salary, uye zvekare iyewo pane maallowances, because akazoitawo zvekundiendera kucourt kusimbisa kamadhiri sezvo ndiri muforeigner. Saka pane mari inotongobatwawo neimwe mari yandinozomupa on top, but we are still together zvedu. Hatina kurambana, no divorce, nothing, but we can't stay together. But tine mwana tose because of Mermaid E. But dambudziko riripo, Mermaid E iri kuti ndikufanira kuti ndige ndichibuda pachena ndoenda kumba nogarisa hama dzose pasi kuti veduwe, you have been benefiting ABC, sezvamuri kuziva kuti mose mune mabenefits.
ende mose ndakakusimudzirai, but mari yacho yakabva panjuzu yandinodanana nayo. Ndokusaka ndakaramba nanemusikana wandainge ndichifambidzana naye, wandainge ndichifanira kuti dai ndakazomuroora. So I am scared kuti ndige ndichita zvinhu zvakadaro. I don't know how people are going to judge me. Ndichazotonzwawo nemi mukoma kuti muchandijaja sei, uye zvekare nevamwe vanhu mucomment section. Ndo zvichandipawo idea yekuti kana ndikanoudza hama dzangu nyaya yandakuudzai dzichandipawo reaction yakaita sei. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvimwe zvacho soka unoshamisika, unopererwa, asi ndo message yavo. Anzi ndiri kudanana nenjuzu muSouth Africa ndo yakaita kuti vange vachizopfuma. Strange things indeed they do happen in this world. Zuva nezuva rine zvaro veduwe. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.